mwana akazondifonera achiti last uyu auya nemota akakanda mabhegi ehembe dzemwana wangu pagedhe akadarika nemota yake achienda. Pamusoro peizvozvo achindurara kubva muna September kusvika iko zvino nhasi zvinhu zvinogumbura. Wapedza izvozvo womurova womudzvinya pahuro, nokuti ukadzvinya pahuro uri kuda kubvisa upenyu pamunhu. Unofanira kutanga wafunga upenyu kuti ndofanira kumbopindawo munyika ndimboona kuti chinonzi upenyu chii, kwete kuti unotorwa nemunhu wokuchapaza mukati umu wopedza izvozvo akutokushainira. Ndikoko asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Pakati peMukwasha navatezvara, ini ndini vatezvara vake. Uyo wagere naye ndiye mwana wangu anova mukadzi wake. Uyo last vamuna January vagere vese nemwana wangu. Asi chakandishamisa ndechekuti musi wa8 April ndakaona mwana wangu achiuya kumba kuma 8:08 manheru achichema achiti ndarohwa. Uye mukatarisa chero muhuro make mune nzwara dzaitaridza kuti vanga vakamarana vachirovana. Hameno kuti zvakafamba sei. Ndozomubvunza anoti andidzinga kumba kwavatichienda ikumba kuchienda kumba kwako. Zvadero kuma 8:08 manheru iwoyo tikati regai tigoona pamwe Mukwasha pane zvaachauya achitaura, nekuti hakuna tsika yakadero yekuti unodzinga mukadzi nepakati peusiku womunza. Akauya ega akafamba kubva kurodhi yekuChakariyo. Ini ndinogara kuEatonville uko ma16 kokupedzisira. Akafamba ega usiku ihwohwo achibva asvika pamba. Ini ndamuka ndaendawo kubasa ndikati tine tizoona kuti zviri kufamba sei. Asi mwana akazondifonera achiti last uyu auya nemota akakanda mabhegi ehembe dzemwana wangu pagedhe akadarika nemota yake achienda. Hapana waakataura naye, akabva aenda kumba kwake. Kubva ipapo ini ndakambomira ndikati kudava neurongwa hwavainahwo regai timbomira tione kuti zviri kufamba sei. Hapana akauya, hapana akataura neni. Baba vake last week ndakavafonera vakati alright mirai ndichazotaura nemi. Havana kuzofona, hapana chavakataura. Ini ndikaona kuti unhu wakadai kudherera vatezvara, nekuti hakuna munhu anouya achikanda mabhegi arova mwana. Aitaridza kuti pahuro apa pakatodzvanywa nekuti nzara dziripo nanhasi panotaridza kumarika kwacho. Saka ini semunhu mukuru ndakaona kuti iyi nyaya inoda kudare kwamambo, kuitira kuti vana ava tibatsire kuranga, tibatsire kudzidzisa hunhu netsika dzedu muno muZimbabwe, nekuti hakuna hunhu hwakadero kuti kunyange uine dambudziko rauinaro rauri kufungira kuti hausuwirirana naro, haisiyo tsika yacho. Uyu Mukwasha uyu akauya akatumira vanyai vakabvisa tsvakirai kuno, vakadzoka kechitu vachikumbira listi tikavapa. Ndo zvega zvatinoziva nezvake. Saka maonero andakuita ndeyekuti kana achirova nekudzinga nekukanda hembe pane chinobuda here ipapa. Ndo zvazoita kuti ndisvike kuno mambo wangu. Oya nani kudarewe? Sekuru na gogo. Ndo vaunogara nawo? Ani hanzvadzi. Ndo vaunogara navo here? Aiwa. Ivo vabereki vako vari kupi? Vari kumba. Vari kumba. Ndo vatuma gogo nasekuru. Zviri kutaurwa izvi ndo zvakaitika. Ari kutaura here? Hanzi ndizvozvo. Musamuise mashoko mumuromo.
mudare ngataurika ega zvandonzwa ndati zviri kutaurwa apa ndo zvakaitika here? Ndizvozvo kuti wakazotora hembe dzemukadzi wako unokanda kumba kwatezvara. Aiwa, ndakakanda asi anga abva Bombay, saka ndichikwanisa kugara nehembe handinakwanisa kuti ndikwanise kugara kumba. Ndobva watora hembe ndobva warongedza ukanomukandira. Sekuru varipi wauya nawo? Tibatsirei mwana muri kumuona hapana ndo zvinongoratidza kuti mahumbu atakagarira mudare. Une makore mangani? Ane makore mangani? 18. Iwe une makore mangani? Handiti mazvona. Pavari kutanga kukura ndo pavari kutotanga kutokura futi nedzimba. Dzimba dzacho na 2 days musati magara madziri maakutodzitiza. Chandinoda kuti taure sekuru nemukomana. Manzwa zvanga zvitaurwa nababa vemusikana. Adaira iye kuti shuwa ndo zvazvakaita. Kana tichimubvunza tichizotsvaga vanomubatsira tinoita vanobata mashoko ekuzoenda nawo kune vanoita zvekutotuma vamwe kuti endai kudare mwana wangu atadza kana kuti mwana wangu asungiswa kuenda kudare indotumira vanhu kuti endai ana sekuru iri ndiriko baba vemwana wacho. Handiti mapawa munhu akadaro kazhinji inhubu ndovave kuti kana ukasvika mamutaurira iye oronga sekuronga kwake kuti mungadai musina kubvuma apa mungadai mazodai apa. Handiti mapawa saka kurwa kaviri kurwa nemukadzi wemumwe asipo karwa mukadzi wemunhu murume wachona asipo chitogara wakagadzirira kuziva kuti hondo yachona iri kuuya imwe. Handiti mapawa ndo nyaya dzakadai. Saka isusu manje kana patumwa nhume tinoshanda nemi sekutumwa kwamunenge maita. Mukomana uyu chekutanga pane zvaakaita hapana chakanaka chaakaita. Handiti mapawa tinofanirwa kurespekta mwana wemunhu kwete kungofunga kuti iwo wanouya nemwana wemunhu mumusha mako amheno ndiani akuzonokupa mutemo wekuti hai zvazvichaita. Tanobvisa tsvakirai kuno zvakanaka-naka avo vabvuma kuti aiwa vadanana ngavadanana. Tsvakirai kuno yachona wakabvisa wabvisa mari $100. wabvisa $100. Musikana wakatanga kudanana naye rini? Last year muna September. Ukarara naye kangani? Kakawanda. Zvese izvozvo musoro mako hazvisisimo. Handiti pacho pawairara naye papa anga ari under age. Aiwa. Anga asiri? Anga nemakore mangani? Ngani 18 anga. 18 yanga yakwana? Gore rakapera? Yanga yakwana. Saka izvino ane 18 years futi? Arutena 19. Handiti waitoita zvinhu zvako uchiziva kuti haye zvino handisi mukati memhosva 18 years dzakwana. Watora munhu 2 days wakumudzinga. Madzingiro acho iwayo muri kurwa idomestic violence unosungwa nemutemo wenyika. Zvosungisa. Saka nhasi tisingade kutambisa nguva sekuru ari kuti kudii pamusoro pemukadzi wake. Pamusoro pemambo ndachikumbira kuti azvitaurire oga iye. Ndosaka imi chenyu kuteerera. Pandiri kutaura ndichidedza imi ndiri kuti mubvunzo wacho naupindure kana kumuudza imi kuti pindura zvekutaura mambo. Mambo. Rasi pindura zvekubvunzwa namambo. Uri kuti chii nenhau yemukadzi uyu ari pamberi pedu? Ina handichamuda. Hauchamuda? Chawakanga uchida chii pamwana wevanhu?
Prudence Matanga. Prudence Matanga. Ndatiwaidei ndaitiwo mwechagarisa nawo zvakanaka asi hazvina kuita makatorana rini najanuary ezvino 4 months asati dzakwana watoona zvekugarisana pese apo nokuda kwokuti anga asiri kumba kwenyu akauya sei akaita zvekuuya zvazvafamba sei anganza ane nhumbu zvanzi ane nhumbu anayo nanhamba iwona asikana pamakaenda kumurume makaenda muine nhumbu mangoona kuti mazuva awanda achikutambisai saka urunyepera darika uri kuita zifu uri kugona kuti iwewe uri kuita sekungosiri kuziva kuti zvakafamba sei kuti mukadzi auye kumba kuziva asi kuuya kwaakaita kukanzi anga nenhumbu ndati akauya sei wakanga wamunonotsa here kuenda kumba ndizvozvo ameno baba mune zvekutaura naida ngoti ipapo pamabvunza uyo anga asisagari pamba mwana uyu kungodai nguva diki vabuda vari vese indonvulumu vanozikamwa musi uri kutaurwa uyu vakasvika kuma12 to 1 pakati peusiku ndopaakauya kumba uyu akatombotifonera uyu achinyepera kuti ndini sekuru haniki kuti handindandine mwana uyu achinyepa ivo vanga vari vese vaswera vari vese saka ndangoti kuzomupanzisiso ndoda kuenda kumusikana handiti paifonwa foni iri kutaurwa nababa wako ngauripo muchiti muri kuzvigona muchiti ngativanyengedzei ana baba kuti taura navo kuita ifi ndiwe sekuru nhingi ndigowana kuti kana ndasvika kumba kusaite chimoto handiti izvo kanhasi izvo ndiye munhu wacho arapo ari kuti handichakuda uri kumunhu wachitaura hapana musi waakakuda kubva musi wokutanga unoita nezvei muno ini ndiri pachikoro ndiri pachikoro uri kuchikoro kupi MNB college koiwe wanga uri pasupplement I'm sorry, ma'am. taurai uyu mukomana uyu akanyora olevel kakawanda sekuudzwa pandakaita nemwana wangu apa anoshanda kumaini kwababa vake ndiye vane mugoti vavari kushanda nayo kupikstori ndo basa raari kutoita musi waadzinga mwana wangu akatsanangura kuti akatomupinza mota vakadhiraivha vakaenda kwavanonoisa mao avo uko ameno nerodhi yechakare ndokwavakanomurovera ikoko akamutamba akamusiya ikoko akazouya ikakumba zvekuti kuchikoro haazi kuchikoro anoenda ari kungoprepera kunyora akabva kare achidero akanyora olevel kudhara pamwe uyu akatonyorawo akapedza uyu ngoti akapasa chete zvinhu zvake akaita zvese musikana saka nyaya yekuti ndiri kuchikoro kuda kungoninipisa kuzviita sei kuzvininipisa uyu ari kushanda kukambani kwababa vake kumaini padaa ndichifunga
kuti tigosvika pekuti tibatsirikane ndepekuti tikagarira pasi chinhu chisipo hatina kwatinenge tichienda, asi kuti vanhu kana vachinge vatadzira vana vevamwe vanhu vanoda kupiwa mirango yavo, kuti kana vadzokera kumisha uko havazogona kuzoita kuti zvinhu zvakadii zvakadaro. Imi muri kumunzwa here achiti haachada mwana wenyu? Ndamunzwa mama. Zvatondishamisawo kuti akatora mwana wangu kuti amuabhiuze, kurarana nemwana wangu kubva muna September kusvika nhasi uno musi wa8 waazouya kumba. Iye ari kungo ibhuru remashanga rinongoita nekuti sezvamabva kutaura mambo achibva pane uyu ari kutoenda kunotema pamwe futi nekuti ndo zvaari kutoita. Saka ini mambo pakadero pakandiomera, handingaiti mwana anongoshandiswa nevamwe vanhu. Ane future yakanaka zvake uyu, akatopasa ma-O levels ake anawo, ane ma-B masubjects, future yake anogona kuenda mberi nebasa nechikoro chake achinoita zvinhu. Asi apa ari kutambisirwa nguva nemunhu womudisturba, akatomudisturba ine program yekuti izvezvi angadai akaenda this January iyeyo, but akatoramba achinda kuenda kumukomana uko nekuda kweizvezvi zvavakaita izvi. Izvezvi ndakatotsvaga mari yekuti aende samwe kwaari kunodzidzirawo basa rimwe rekuti aite reupenyu hwake. Uyu akamudisturba pamusoro peizvozvo achindurara kubva muna September kusvika iko zvino nhasi. Zvinhu zvinogumbura. Wapedza izvozvo womurova, womudzvinya pahuro, nokuti ukadzvinya pahuro uruda kubvisa upenyu pamunhu. Saka mambo ndinokumbirawo kuti ipapo mupawo nesese amudzinga kudero, ari kuuya mangwana acho achikanda hembe pagedhe. Uyu akatoudzwa ari mumba kuti pane mota yadarikapo yakanda mabhegi pagedhe. Muone kuti kudherera kwakaita sei kwekusvika pamusha pemunhu wotora aisvika pamba uyu mukoma wake ainodya pamba pangu. Saka ndo masvikira akaita kune mwana uyu. Adero vamutora abuda naye akuzomuisa nenzira yakadai. Mambo handisi kufara nezvazvo. Ndinokumbirawo kuti mutemo tsika dzedu ushande pakadai. Obvious kuti mutemo tsika dzedu unoshanda, but tinoda kubatsira vana ava mativi ose ari kutuwa. Kuti iye musikana wayo kana ukaona waenda kuchikoro, ukaona waenda kuchikoro, unofanira kuve nechinangwa kacho kuzoti ndiri kuitei kuchikoro kwangu, ndiri kuenderei. Handingaendiri kuchikoro kunopasa ma-O levels angu ekunotorwa kane murume kuti ndakutoenda kumurume. Hazvisiri izvozvo. Unofanira kutanga wafunga upenyu kuti ndofanira kumbopindawo munyika ndimboona kuti chinonzi upenyu chii, kwete kuti unotorwa nemunhu wokuchapaza mukati umu wopedza izvozvo akutokushainira. Handiti wapawana zvinhu zvakadaro hazvina kumira zvakanaka. Saka ndiri kudzokorora kubvunza kumusikana kuti uri kuzvinzwa here zviri kutaura nemukomana wako kuti ari kutini, zvekunge ndichagara newe kwete. Toita sei? Iwe uri kuti chii? Mutemo unoshanda, but haugone manje kuzoti vanhu garisanai ipo pasina rudo ruripo. Vari kusumudza ruoko muri chii? Ora imgere. Pamusoro mama. Yevo yamai. Ini hangu ndoda kuti ndikwanise kupinda pakati pevana. Nekuti kubva pavakadanana ndakavapo. Ndikambovakansela kuti vana muri vadiki. Izvi dai masiya. Saka uyu ndopanga achinyorera. Mukomana achiti ari kuenda kuchikoro, asi achiti anga kudzokorora kuenda kuchikoro form 4 anga ambonyora anga kutanga kuenda. Ndikavati aiwa, iwe mukomana
inini ndinotya zvauri kuramba wakateerera mwana wangu dei wambopa mukana anyora kana uchizomuda panopera gore muna December uye wabvisa mari womutora ndikurambidzei kuti mudanane. Kana mukamubvunza anotaura ndakataura navo ndakatomudedza ndikaenda pana budhi vake vaigara pamba pangu ndikati uya munzwa nyaya yevana akati aiwa. Saka iye zvaaingoita ndezvekuti uyo paanobuda achienda zvake kumalessons iye anozoenda onomutora nemota. Ndakapinda padambudziko rekuti aipota achiuya kumba. Saka inini ndichiti iwewe usaende sevanhu vaidanana vaingoti yakauya nemota votorana voenda. Ndaitomboita zvekumbotera kuti ndione kuti mota yechirunzi yakamira pakati ndotevera vosumudza mota votonditiza. Saka ndakaedza kuti vasadini vasiyane nazvo ndichiti semunhu womudzidzisi ndikati aiwa vana havachiri vadiki. Saka usiku aifona kufona zvekusvika kana kuma2-3 vachingotaura pafoni ndokuzosvikira vakuti vaenda kwavaenda anononoka kudzoka asi anouya achimusiya pagedhi achiuya achimutora ipapa achimusiya ipapa. Musi waazopedzisira akazoenda akazodzoka usiku past 12 akatofuya achimusiya futi pagedhi. Ini nababa tati hatichanzwisisana vachiti mwana wako. Saka ini ndakazozvipira kuti aiwa kana zvakadai zvisinei kuti uyu ari kuenda kuchikoro. Ndikamubvunza ndikati anokuchengeta nei mwana asingashandi. Zvikanzi akandidza kuti anoshanda kumaini kwababa vake kwanoshanda. Ndikati ndakazoti chirega vachienda anogara kumurume wake kuitira kuti zvisatikanganisewo isu kumba kwedu. Ndo zvandakapira ndikati takatoenda kupolisi. Kupolisi vakasvika vakati kana zvakadaro ngavaende ngavagare vese nekuti eji yavo yaatendera kuti vava vanhu vakuru. Ndokubva tabvapo takawirirana vabereki vapapai nababa vakawirirana nazvo vakaenda ndopavanozogara vakazouya netsvakira yechikuno yavo. Saka inini pandiri kudetseka napo baba ishe last ari kuti haachada Prudence akauya akamutsvetera mabhegi akamudzinga akauya akamutsvetera mabhegi mangwana kuswera mangwana aripo pakufonera Prudence takamutaura kuti foni yako Prudence chiregera kushanda. Akati kuna Prudence ndikuda foni yangu. Inini ndakabuda na Prudence ndikanomumirira parodi kuti amupe foni yake yanga inayo last akaramba foni yake akati enda unogara naye chatinga nenyaya ndobvaenda kuswera mangwana zvichiteera last aingofonera Prudence last aitonga Prudence tiinaye kumba. Ndikati Prudence mune mukomana wako muchiri kudanana. Zvikanzi mama inini mukomana wangu tinodanana amene kuti zvinomboita sei. Anogumbuka asi akagumbuka anozonyevenuka totogara zvakadini zvakanaka. Ndikadei ndakatodzoka kare asi kuti anenge achiti akagumbuka anozoita zvakanaka. Ndikati Prudence zvikanzi chokwadi. Ndikati Prudence tiri kuenda kumusangano wekuchechi ndoda kuti tiende kuchechi. Zvikanzi na Prudence last akandita kuti handiendi kuchechi akaramba handiendi kuchechi usaende kuchechi. Prudence akaramba ndikaenda kuchechi kuva murehwako ndikanopedza 4 days ndiripo. Last akatuma koma wake nemari kupa Prudence kuti Prudence enda unorukwa musoro kuona kurukwa kwaakaitwa ndi last akamurukisa. Akauya akatora Prudence vakatopinda mutauni achitomutengera nespray yemusoro wainawo musoro wake bvudziro vanetsana kare. Hazvisi zvekare ndezvemazuva anobva takabva kumusangano fupi musi wa20 vatorambana atouya atomutsvetera mabhegi vatinoda kuti tibatsirane pamwana wenyu musikana ndopatoda kuti tese tisitike tiri paari musikana nokutika kana achitaurirwa
zvavanga vachitaurirana zvakanga zviri zvekupa kwavo vari 2 muno mudare mamambo muno handiti ndo maari kutaura kuti handidi mukadzi uyu handiti mwana wenyu anoda kuudzwa nesu ndosati patomunyengerera hasi mwana wedu but hatidi kuti ashungurudzwe neumwe munhu handiti mapawa mutemo hautenderi nyaya iri pane mwana wenyu asanyengedzwe nemukomana handiti mapanzwa akauya pamberi penyu achiita zvese zvaaida kuda kurara nemwana wenyu kuti kana vabereki vako vaziva kuti ndiri kudanana newe havachandikondirola vakundisiya ndichiita madiro pauri handiti mapawana ndo zvinenge zviri mupfungwa dzevakomana saka izvozvo ndo zvatoda kumuudza nhasi kuti zvine mutongo hazvitenderwi nemutemo kuti unotora mwana wemunhu womuita mukadzi iwe uchitoziva kuti haumude handiti mapawana mutemo hautenderi zvinhu zvakadaro handiti saka uyu musikana uyu ndiye wandanga ndichibvunza kana mama akateerera kuti wanzwa here zviri kutaurwa neuyu kuitira kuti nyangwe odzoka uyu kwaari kana vangatodzoka zvichida vave vana sekuru havuna nambuya kuti vedu veshuwa tabata mombe iyi tiri kuti isusu aiwa mwana wepfungwa dzake dzinombodai saka zvazodai ari kuti akuda mukadzi wake handiti ndodare kai rinenge richitaurwa nevanhu vakuru kwete ivo vari 2 kuti kana akasangana oona kuti I'm desperate saka ndawana musikana uya omunyengetedza omutora omuita mukadzi zvekare mwana wenyu anenge aratidza kusatoshandisa njere dzatiri kufunga kuti dziripo handiti mapawana then tine nyaya dzakawanda dzemasvondo apera dzatakasangana nematambudziko emamai imimi dzekuti kunyengwa kwevana munenge muchiziva handiti mapawana ini chinozondinetsa manje ndechekuti pamunenge muchinyengedzwa netuvana twakadai so imotogutsikana chii chamunenge maona vangadai vari sekuru vakawo vauya naye pamaziso penyu mudare remumusha menyu ini ndini sekuru ndauya pano vana baba nemuzukuru wangu muzukuru wangu uyu ari kufambira pano pamusikana wenyu anonzi Ningi saka taona kuti nyaya dzingazoita kunge mahumbwe isu tiri pasiriyasi tikutoda kutotora chii kutoroora mwana uyu handiti imodedza mwana wenyu momubvunza uyu mukomana unomuziva here ndinomuziva chii chako mukomana wangu dare rotauro mukaona tadaro pachivanwa kuratidza kuti hatisisiri kuronga mahumbwe handiti mapawana ndinorwadziwa zvisingatomboita kwandiri hazvingazoitika hazvona zvekuti ungatozouya futi pamba pangu wozorasa mabhegi emwana wangu zvinoitika kwani zvinhu zvakashata kudaro izvo patoda kukutendai nekuzozvibata kwamunozonoita mofunga kuti aiwa kana zvadai regedzai ndiende kumatare edzimhosva ndinogadzirisa nyaya yangu handiti mapawana nyaya youya kuno yogadziriswa chinozongorwadza chete kuno mitongo yedu haisozonopinda paya patinenge tichifunga kuti ndichazonodaiso kwamambo tozonodini dini chinozonoita mitongo kuti inhingiringe watongerwa nyaya kuno kwamambo kuno ukange wakuda kuzosumudza nyaya yako unenge wakuenda nayo kucivil court pofedza nhingi demands dzaunenge waona kuti no apa ndikuda kuti ndiende kucivil court nyaya yangu idai handiti mapawana but kuno isusu manje mitemo yedu inoti munhu kana atora mwana wemunhu akamuita mukadzi chete anobhadhariswa mombe namambo handiti mapawana mombe inonzi yemaputiro
kana kuti damage ramunoti damage kuno kwatiri tore matorero atinoriita uko yekuti mwabva ndoda 50,000 ndoda 10,000 damage remwana wangu wakazodai handiti mapawa kuno kuimombe zvinobva zvaratidza kuti munhu aenda kudare kwamambo akabatwa nemhosva namambo handiti maane proof yekuti munhu abatwa nemhosva kana maakuda manje kuchidhimanda marights emwana wenyu maakushandisa kuchirungu maakuenda kucivil court for further claims handiti mapawa but kuno nyaya iyoyo yekuzonotananga mumusha menyu zvakafanana nekutukana nambuya kana kupindurana nambuya kana kupindurana nemunhu mukuru uchitukana nawo kunoku anonzi makuna chese changonzi makuna kwamambo imombe so uyo kutakura hembe achinotaya kumadhoo kwenyu kumushawo imombe anofanira kubhadhara. Yes. Panotori nemessage iri mufoni audio iri mufoni uyu last achitaurira Prudence ipa mama wako foni ndoda kutotaura nawo izvezvi dai akavapa manda inzwaika dai uyo akavapa foni handiti nhasi unotingati akumubvunza kuti ndiwe here waitaura naamai avo handiti oti mai uchingoona machajisi achona wakatukana nambuya pafoni mombe ndo mutemo wedu hatina time yekumbotamba zvedu kana tiri kuno but chinhu chakakosha hatigone kuvaka imba isipo handiti mapona kana isipo haipo handiti but kana munhu akambotogara nemukadzi akabvisa tsvakirai kuno mukwasha anozikanwa mumusha hapana paunongoti verbally woti handichada mukadzi hakuna zvinhu zvakadaro unobvisa inonzi token of divorce kana kuti gupuro ratinoda kuona uyo achibvisa uyo iroro gupuro iroro ndo rinove security yemwana uyo manje anenge aprotected kuti wakabvisa gupuro mudare mamambo kai nhasi unochicha wakuita kumwana wangu handiti mapona shungu hadziuraye but zvinorwadza mukurarama handiti mapona iye kukura hake kana vabereki vake sekuru vakamusirira negoridhe ramuri kuchera kana muchidii mumatunhu medu handiti ngarizive zvekushanda nokuti ukati ndine mari uchifamba uchichapaza vana vevanhu unonosvika pamubereki akatsamwa wausingazivi kuti anoda mwana wake zvakadii zviri kuitika munyika muri kuzviona pamusoro penyaya dzatiri kutaura idzi handiti mapona zvakawanda zviri kuitika saka ini chandaa ndichikumbira iye zvino ndiri kuda kuti murume uyu kana ati iye haadi mukadzi ngaabvise gupuro racho endi asiye nyaya yekuzopota uchitevera munhu wawapa gupuro wakamuona aine umwe munhu ukangopindira chete ipapo vakadzoka kuno kudare isusu tinoziva kuti kana tabva apa tinoenda apa tinongoisumudza toikanda painofanira kudii kuenda handiti mapawana asi dai vanga vachinza havasi kugona kugarisana vachidanana but vanonetsana taivati mese musipo mese munodzoka pano nemanda ndo basa redu chairo rekubika vana ava motoshamisika kuti zvakazofamba sei handiti mapona saka kana vagarisana vasingadanane vachirwa kutangira nhasi vachirwa hazvibude saka iye kana ati hasi kuda mukadzi ngaabvise gupuro racho dai achitomboziva kuti isu hatisana baba vake angadai asingatomboita zvaanotoita pameso pedu because kana tichitaura nedare ka
ngataure mudare kamukomana sekutaura kwaanenge achingoita nemunhingi nemwana wevanhu kwavanenge vari. Mambo munoona kuzouya kuno ini ndiri munhu mukuru chaizvo wamunoona. Zvaakaita apa ndezvekutoti isusi takaona zvakawanda, ndosaka takadzikama takataridza kuti aiwa regai tiuye kuno. Zvaakaita ihondo yaanenge akatodenha iyi kare paita hondo, saka kuuya kuno mambo hakusi kureva kuti inini ndiri kutaura kuti ndakabatikana ndikarwadziwa nekudheererwa kwandakaitwa pamusha pangu nemunhu uyu. Saka iko kutongondidheerera kwaakaita inotori mhosva. Ndo yandati kudheerera kwachona kwaakatoratidza kudheerera kwekuti aramba mwana otozorongedza kurongedza mabhegi emukadzi mupenyu aripo kuchivanhu hazviko. Mwana wangu ndakanzwa achiti kune dzimwe hembe dzake dzakasara. Ndo zvandiri kuti mimi chinyararai mudare muteerere kuti tinoti chii mudare. Tine nyaya yekuti tinosvika pekumubvunza ka. Chandiri kuda ndechekuti aratidze mudare kuti andichada mukadzi negupuro, ndo odha ndaisa mudare. Yandiri kumirira kuti izvozvo ngazviitwe. Ndiramba mukadzi wemuntu zvinooneka nematauro zvaramba kubatwa chiona sitesi chiona ari kupiposhe mira zvangu mira munere ivava munera zuko nerumbire kuzichena chipama yavo mana mai ana tetere mune mukomonyi ari pano right uya kune vava makoma vacho unoerei last kumba kuti utaura uchiti aman'uve mwene wazvo wanzi namakombe kumbezera ndiva vanhu ndicharigona ovapa mari yavo. Izvi tinozviitira kuti kuvana vedu sikana imi makarogwa hamusati makadii kumuudza we kuti regedza dzive shiri mazai hana mutu. Ndimakatomuendesa but iye aifanirwa kuzvibvunza kuti indiri kuendepi kana sisa vasati vaenda kwavari rofanira kunge vachiendawo. Handiti mapanzo chatinoda kutaura chete ndechekuti hazvidi kumhanyirirwa. Handiti nhasi uno mouya mozonyadziswa nembwa yakafanana newe munhu mudare mamambo. Ndakanomuramba kudare kwamambo. Handiti 2 days muchidanana rechi3 matwe kudare kwamambo. Handiti hazvina kunaka muupenyu. Rampai makachengetedza dignity renyu sevana vevanhu. Ukafunga baba vako kuti baba vangu munhu akaita sei mucommunity, handiti izvozvo zvega zvinokupa kuti uchengetedze kemukurarama kwako nochengetedzeka. Ukafunga kuti ndikadai baba vangu nemazivirwo avanoitwa ndinonzi chii mangwana, handiti hazvina kuuya mupfungwa dzake. Arambwa arasirwa hembe kumba, mukamubvunza ipapo pane zuva ravakatorara vese. Tiri kuendepi? Hapana kwatiri kuenda. Handiti mapona. Saka zvaakuda kubatsira uyu musikana uyu. Handiti ka 1 asaite umbwende hwekufunga kuti kurambwa neuyu ndarambwa. Wosifunga kuti ukaita umbwende woti ndakanyadziswa pameso pevanhu.
ndakunomwa mushonga, ndakuenda patambo, ndakunodii. Aiwa, hazvisiri izvozvo. Handiti chisiri chako hachisi chako, nyange ukachida zvinengei. Handiti ka hachisi chako. Chinhu chinongodiwa chete mukurarama kuti izvi zvikaramba izvi, handiti wozvibvunza kuti ndofanirwa kuita sei. Handiti otangidza pa1. Saka ndanga ndichibvunza kuti ane mimba here. Handiti ndo chinhu chinodisturba upenyu hwemunhu. 9 months wakagara, handiti wabereka mwana imwe mwedzi kuti uzosununguka utangidze kuita zveupenyu. Upenyu kuvarume hazvirevi kuti ndo upenyu. Kana vakawanda varume, handiti wake aripo. Saka asazvidye mwoyo nezvizvi, handiti. But chatakuyambira kune uyu, ngarege kuzoteverera musikana uyu. Inenge yamhosva mukurarama, handiti mapawa. Iyo yekurwa iyo nekurova nekudzipa nekudii icriminal case, handiti mapawa. Inosungisa kumapurisa, munhu kuenda ujere nazvo, handiti. Saka kana vamboparadzana vari vapenyu saizvozvi, ndo zvatinotenda, handiti ka. Saka tati inini anofanirwa kubhadharwa mombe yedamage anonzi maputiro. Then iyoyo nyaya iyoyo iyo yekunotananga mumusha mevanhu, dai kuri kurongedza kwokuti warongedza mbatya dzacho oti chiuya utore mbatya dzako kumuridzi wadzo, handiti wazvinzwa here kuti kune dzimwe mbatya dzakasara ikoko pawakarongedza dzawakarongedza? Wazvinzwa here kuti kune dzimwe dzakasara? Dziri kwero? Dzakasarirei? Wakazodzokera kumba zvine mazuva mangani wazviita? Akazita musi wa9 mama, 9 April. Ndachida kuti iye atiudze, iye atiudze iwewe wakazviita musi wani zvinhu zvatiri kutaura pano? Right, pawakazoona iwe wakazoona kuti hembe dzasara, wakadii kudzitora ukaenda nadzo futi? Wakazodzitora ukaenda nadzo? Handina kuziva kuti kune hembe yakasara. Kuringa wataura wani kuti ndakazoona dzakasara wani? Handina kuziva pandakaendesa kuti kune dzakasara. Ukazodziona here? Ndakaona. So hapana zvatiri kutaura. Kana wakadziona ndo zvandiri kuti wakagarirei nadzo kusina kuzongodziendesa sekungoendesa kwawakaita dzimwe. Pamusoro pandakaona hembe iyoyo ndakafonera ndikati hembe yakati iri kwakati. Iri kwakati kupi? Kusiri kumba? Ndikati ndokwanisa kuya ndichisiya here? Zvikanzi aiwa kaimbomira yakadaro. Iwanika? Iwani? Inenge yakunziko pakarongedzwa dzimwe yakasarirei? Handiti wapanzwa? Iwo hauna kuitoiona because haisi yako, handiti. Asi dai zvairongedzwa nemuridzi wazvo anotodziziva hembe dzake nyange dzikaita 15. Anotoziva hembe dzake kuti pane hembe yangu yepingi isipa. Mapenzi emukadzi kunhongeredza so uchirongedza munhu. Zvinoripwa mombe kuita kwakadaro kuchivanhu. Hakuna mutemo wakadaro. Ndopamunopara ngozi mumisha yevanhu. Handiti warongedza zvinhu zvako iwe hauna kuona zvimwe wazongodii nekutsamwisana kwenyu kwamune muchiita tsamwisana zvimwe zvinhu zvemukadzi zvosara mangwana iye anoti handinei nazvo. Handiti nekuti mune makatsamwisana. Kutsamwisana kwenyu ikoko mangwana yangosi hembe dzangu dzakasara mumusha menyu, chakazoti changu chakasara mumusha menyu. Handiti
vana vacho vamunozoitisira ngozi idzodzo hamusati maanavo. Regai kuita zvinhu zvakadaro. Iwe kana wafunga kuroora, mirira kuroora, kwete kutamba nevana vevanhu mhofu. Ndingokuti highlight panyaya yezvinhu zvechidzimai. Ndine experience yemumwe musha wakaparara nechikonzero chedhoiri. Ndakudzoka yangozi musha wakaparara nechikonzero karipo kameti tiko seta meno kanosukizwa matipoteri. Kadhoiri kakadaro kakarukwa nekarani kakapedza musha pakaripwa mombe 13. Saka mhimbi dzemukadzi hadzingobatwa zvisina hungwaru, angaabate ega zvinhu zvake. Saka sekuru madzokera kuna baba, munovataurira kuti mukomana awanikwa aine mhosva yekutamba nemwana wevanhu, damage kana kuti maputiro kuchivanhu chedu, abhadhariswa mombe namambo. Then kurongedza mbatya koga, kurongedza mbatya dzemunhukadzi kudai, handiti iwo zodzitakura kunodzisiya, kwete kusiyira vanhu, handita haana kusiyira vanhu, akanokanda kuita kwakadaro ikoko kwega. Hatikubvumire kuti zvinhu zvakadaro zvidii zviitike. So kurongedza nekunotaya imombe mbiri. Kurongedza kuti ndakurongedza mbatya, anorongedza ega. Ndakabata muchocheri, rongedza mbatya dzako. Yes, orongedza mbatya dzake. Mangwana ndoti akarongedza mbatya dzake, mubvunzei uyo arapo. Handiti kana achiti kwakasara chimwe chinhu chakasara, ina handingazvizive nokuti iye ndiye muridzi wezvinhu zvake. Handiti nhasi uno pakunzi pakasara hembe ngani 1 kuchivanhu teta kubvunzana kuti yakanga yasarirei. Handi mapanzwa pakuita unge pane zvimwe zvinhu zviripo ipo pasina kana nechiripo. Handiti mapawa. Saka mbatya dzemukadzi hadzirongedzwe nemunhurume. Handitika haisi hondo kurambana, uchamuda anorongedza mbatya dzake ega. Imhosva akasike kutanga tichiripisa vanhu nyaya yekurongedza mbatya. Pana baba vaya muchiri kuvarangarira mhovha inobhadharwa mombe nekuzonotananga musha mavatezvara kuti ndakuenda manje nemotikari manje kunotaya mbatya pamusha. Wakasiyirani hembe dzemukadziwe? Imombe. Kuita kwakadaro ikoko, mangwana unoudza vamwe kuti vakomana ndakazomboenda kwamambo nenyaya yemukadzi. Kuramba mukadzi haisi mhosva. Unongobvisa token of divorce, handichakuda mudare mamambo wakuitineserwa kuti waramba mukadzi, zvatopera. Ko matukano kurwa ndekwei? Handiti mangwana unomuda mukadzi uyu, wakamubvisa ziso, wakudemba kuti dai anga ndisina kumubvisa ziso ndakanotora mukadzi wangu ndiri kumuda. Handiti saka unobhadhara wai pamusoro pemombe 3 dzacho idzodzo. Wai dare ramambo $900 kana iri mari yemombe idzodzo dziri 3 plus wai $100 mudare mamambo. Wogara hako uyo tuchamuudza munamato waanoenda nawo kumba pamusoro pako iwe, kuti dai ndaiziva kuti ndozvauchazonondiita mangwana handaizombozviitawo. Chienda unotsvaga wako unoda, ini kana aripo anondida wachauya, zvatopera mukurarama. Wakutotsvaga way forward, wakutodizva moona kuti Mwari haapindure here vanhu. Hatidade nezvinhu zvevabereki zvotitadzisa kurarama nevana vevamwe vanhu zvakanaka. Mangwana mufamba muchinongedzerwa uyu hamuzive here, uyu hamuzive, zvinopera. Ndezvepano pasi izvi. Handiti mapawa kwete kupara mhosva nezvinhu zvisiri zvako.
sekuru garai pasi nemuzukuru wenyu mumubatsire kuti hampana uchiri mwana mudiki, takabva neko kumhunga hakuna magunde, ipwa hadziko, handiti mapawana. Mukaiona ikoko ipwa inonzi kuvandukira, yakanopinda pasiri payo, handiti mapawana. So baba, nyaya yenyu palevel yedu yecommunity court tinongotarisa kuti mhosva yakatadzwa apa iyoyo yekuti munhu akatora mwana akamuita mukadzi achiziva zvake kwaari kuenda. Nyaya yekurongedza mbatya dzemunhukadzi, nyaya yekungotakura zvinhu wosvika wongonokanda hauna wauri kuzvitambidza, imhosva, handiti mapawana. Saka mudare redu rechivanhu ndo mhosva nhatu dzandakatarisa, handiti mapawana. Saka chenyu ndechekuziva kuti takaenda kudare kwamambo akabatwa nemhosva kuti ane mhosva, handiti mapawana. But chandokukurudzirai mukurarama makaona zvakawanda, mune kwakawanda kwamaifanira kunge makaenda before isusu, handiti. But makati no, ndoda kuenda kwamambo, ndo chinhu chikuru chatokutendai ichocho chokufunga kuti ndoda kuenda kwamambo. Mauya kwamambo, mambo akuudzai kuti mhosva dziri apa pachivanhu iyi neiyi neiyi, handiti mapawana. Saka iye sekuru vachanomuudza, akangwara stereki mukamuona ari panze apo, but akasvava muno, handiti. Kunonzi kudare, handiti mapawana. Next week kana kuti kuswera mangwana vakomana vanenge vakukanda paYouTube nenhingi takutonzwa nyaya. Tinoda kuuya kuno tichitaura nyaya dzakanaka kuti muri kuona uyo neuyo uyo vaitono tinochatisa kaisu mazuva ano muno isu madzimambo, handiti. Vakanga vatoenda kwamambo vaitochata kawo, vamuri kuona ava ndi baba vacho avo vakazodai tichitaura zvinhu zvakanaka, kwete izvo takatarisana nazvo panapa zvinotirwadza. Nditi mazuva amai ndapedza dare rangu, taurai. Kushora wambuya kufonera mbuya kuti kamai vako nditaurira ndakataura naye kapafoni. Makataura naye pafonika, but hatina kuzvinzwa madhimanzi padare panhingi pasamoni redu. Pasamoni rava manhingi maclaims avo ndo atangoita maissues. Saka manzwa paindati mungadai makataura naye achitaura, kana iri audio tamunzwa kuti aitaura nemi achituka here, yaiti chii audio yake. But muchisaina henyu mapepa here. Pamusoro mbombe dambudziko amai vakataurwa nawo nemukwasha wavo, asi dambudziko nderavo vakutaura iwo kuti vaitoziva kudanana kwevana kubvira inga ndazvitaura wana. Saka makanga matojairana amai, saka aikutaura inini aiwa aitoziva kuti kuti kwakareruka ndekuku kuna mai ndamakanga matojairana kudhara. Pane vamwe vaitoti mwana aitakurwa usiku onorara kuseni ouya osiyiwa pamba, baba vasingazvizivi. Ndakavanyadzisa muno mudare. Musikana uyu ndikuda vakoma vake ava, kana aimbotadza kukuteererai iye zvino anokuteererai uya rako, munomutsiura achinzwa. Ndokuudzai mambo oti yacho mukainzwa ari kutodhimana topamai nditaure navo sekutaura kwaimboita navo, handi mapawana. Nhasi munoziva baba, kana munhu asati aziva kuti zvinhu zvandiri kuita imhosva, munoziva kunongedza munhu chete kuti iwe unonobhadhara faini uko kana kuenda 3 months kujeri, handiti mapawana, nekunongedza munhu. Amai, hatisi kuudza baba kuti
mai vakaipa munhu tikafunga kuti pauya chakanaka tese tinochida. Handiti chakanaka chese chinodiwa. Vana kana vauya dai vanga vatangira upenyu hwavo pa 18 years pavaka vachinosvika kuma 30 uko vanenge vakurarama upenyu hwokuti vaamachuwadi vakudididi havaiti neza.